makadii mhuri yeZimbabwe tiri kuno kwatiri kwaRusape muvhengeri kune chitiko chekushamisa zvikurusa chaitika kuno. Kune mukadzi aonekwa achibuda honye, chiitiko chekushamisa zvikurusa, ari kubuda honye kusika rudzi yake achinzi akatora iye murume wemunhu. Rega tinzwe zvizere kubva kune mukadzi wacho wemurume akatorwa. Zvizere kuti zvakafamba sei? Inini ndaigara ndichiona mameseji mufoni memurume wangu WhatsApp vachitaura vese nemurume wangu amaya. Saka ndichibva ndaona pikirawo WhatsApp yemurume wangu, ndichibva ndatora foni vandanosukisa pikirawo. Ndasukisa pikirawo vandagara naro mumba. Ndagara naro pikirawo mumba amaya. Ndichibva ndazobvunza shamwari yangu ndikati ndoita sei nezvikuitwa kumba kwangu. Shamwari yangu ichibva yandipa nhamba dzekwasekuru sangu. Ndichibva ndaenda nepikira amaya kwasekuru sangu. Ndaenda nepikira amaya kwasekuru sangu. Sekuru sangu wangu nditi mirai 3 days ndichaona zvichaitika. Saka pa 3 days ndopanditodedzwa pa next door kuti uyemone zviri kuno. Saka ndizvozvi zvandiri kuona izvi. Zvakaoma mhuri yeZimbabwe. Saka baba munoti chine chitiko chaitika ichi? Inini ndotonzwa kutonyara chaiko chaiko. Ndototiwo kune mukadzi wangu ndokumbirawo ruregerero. Zvinoshamisa. Saka nai mama mungatudza kuti zvingapere sei? Mune here zvamuchakwanisa kuita kuti anga muchimuregererawo kuti zvinge zvichipera izvi? Zvaizvezvi handimbomuregerere mukadzi uyu because munext door wangu chaiye anotoya achitora nyaya dzekumba kwangu achiziva kuti anodanana nemurume wangu, saka handife ndakamuregerera. Kana ungatudze kuti zviri kufamba sei? Ndiri kurwadziwa kusika rudzi kwangu kubuda makonye. Ndiri kurwadziwa zvisingatomboiti, ndokumbirawo kuregerera. Ngano zvakaoma. Saka mama muchaita sei nechiitiko ichi? Tiudze zvizere kuti mhuri yeZimbabwe ngechiziva kuti muchaita sei. Ngavatotsvaga mari, tsvaga mari, ngaatsvage mari tidzokere kwasekuru sangu, ngaatsvage mari tiende kwasekuru sangu. Ingano zvakaoma. Rega tinzwe zvizere. Tichange tichikuzivisai futi zvizere kana vachinge vadzokera kwasekuru sangu.